imigafa muzere kuti after imi mafa ndiani ari kusara chitora upfumo wenyu. Andizendo zemswandu ufa chete. The day that you are going to die. Yeah, that I know. Izvezvi mukutoziva. Ndotoziva. Mufa rini? Hapana noziva musi wanofa. Ini ndoziva musi wandofa. Kana ndakaziva musi waifa baba kuti ndori chingobvurwa chete. I knew kuti vanhu vari kupinda pa they are not human beings. Inda. I felt presence yaMwari very serious. Elijah vapinda, Moses vapinda. Andina kupiwa introduction. Ndakatongoona vandaziva kuti this is Elijah. Ndava pano vangangurwa zviri notable zvoti pamakaona munhu chatungwa. Akatungwa. Ma big names. Yes. Pane one big richangangura zvekuti Zimbabwe chamira huo. A big name. Ngatigumire papo chiprofita ichi. Pano tinodhanda munhu pa. Vasumudza gumbo padei. Ndibva tethereka dai. Sikanini ndakaona zvintu ndakaona kuti munhu anenge adropa song. But anyopera. Unza kuna vanhu vakapera zvokuti vanhu vaziva kuti vanhu vakapera. I think Zico is becoming a good Bible student now. The testimony of Jesus is the spirit of prophet. That's deep. Don't go to Zico. Don't Zico. I would also Kesha. Zico. I would also Kesha. That's deep. Welcome back to yet another podcast, and this time for a change. We are shooting this video from the heart of Dubai, the tallest building in the world, Spa Burj Khalifa. Burj Khalifa. I don't mind about pronunciation, both Chakakosha, Kushika, Ikoko, and as usual, we've got Gaffer, Passion, Java. Welcome, sir. Anzi Zico akangopererwa nezvekuita mupenya kuno interview Java. Yes, Anzi Gafara paid to the level kuti kana rangoshaya zvekuita rangodedza Zico. Now, people, they don't know that you are an honorable podcaster. Yes. They don't know what my name sells. Internationally, I can be interviewed anyway. If I want to do PR, I can be interviewed by BBC. But I choose you. Yes. Because I honor you. I'm sorry, but I honor you. Yes. Or in street. Yes. And in do one then she daughter now I'm street. And also maybe as a compliment, they don't know. Kuti Gafara rakatiwana 2021. They also don't know ndindakatovhura page yakanzi. Yes, maybe you are hearing it first for the first time. But I think they panapa tiri kuDubai Gaffer. Yes, from Bulawayo yandakaenda neo first trip. Holiday Inn. Ukatrenda uri mutabhu. Takabvira kare tichisumudza mahit. And then now, wakapinda mutabhu usina hembe. Washuta video mbaposta. 40,000 mafuro zvezvi. Asi mabubbles amafuro. That was just to form. But ndiri kuti tiri muDubai Gaffer. Mumia Khalifa. Inonzi Burj Khalifa. Burj Khalifa. Mumia Khalifa. Burj Khalifa. Yeah, it's got two most popular person and building in the world. Yeah. Burj Khalifa and Maya Khalifa. What do you know Maya Khalifa about? Ndongorinzwa zita rinonzi Maya Khalifa. Pano raimwa panonzi Maya Khalifa. Ponzi Wiz Khalifa. Ponzi Burj Khalifa. Chii chatofana kuita seZimbabwe kuti tisvikewo levels ana Dubai yekuti you've got a lot of nice buildings in Muri Province. You know, Dubai in 1905 angari desert. Papa ni zvima huts zvazvingoro zvimba noziva kuti Abraham eBhayibheri akanoshaka musikana nebasa mwana wacho bvanzi Ishmael ndobva azodzingwa pamba naSara ndiye akauya kuzogara kuno kuDubai vana vaAbraham vesa maIshmaelites saka zvazvingori zvimawo tende zvazvingoti dzimbo pamurwizi chichi 1905 papa sina chena. Then later on papata mamabhiva now it's a wonder. What made this wonder? Which was impossible to build in the desert. What made it possible was not money. It's a vision. Pane vision, pane provision. That's why President E.D. pavakauya nevision kuZimbabwe, things began to change. Ndosaka ndichangoti 2 years dzamuda kuti ng'au idzodzo dzisiye muone patosvika. Panosvika paDubai. Because it's just a vision. Chosvikere palevel reDubai. Topfura. Do we have the capacity? There's a prophecy given by Prophet Bushiri that Zimbabwe is going to be the Dubai of Africa. Tinotopfura. So it's possible we can be bigger or better.
And according to that prophecy, 2026, and the timing now is inozodetermine nenyika. You can always delay a prophecy, or you can even make it quicker according to your behavior to the prophetic word. Yeah, but what I know is if we are with President ED, with the vision is moving with, and then we continue from wherever is going to pass to, if we have a vision, everything's going to be established. Mamina Israel? Nah, only in the spirit. But you know Israel? Yes, I know. Dubai and Israel, which one is better? Dubai. But it seems like Isaac was more blessed than Ishmael. And the Ishmael. No, avana vese ndeva Abraham, Isaac, Jacob ndakazobudisa Israel. Yes, but you would find kuti vese vane blessing raAbraham. Saka vese vakafanana. Pamatana nawo kuti singopa President ED 2030. Yeah, just 2 years. Why are we giving him those just 2 years? Hatisi kuvapa. Because haasi makore edu. Saka hatisi kuvapa. Mwari akavapa ngatingozvikamuchire. And tinongozvikamuchira nokuti ndo zvakatodiwa naMwari. Find kuti vision yavo. Vision yavo. Hapana payapotsa kubva payakatanga. NDS1. Vainatsotswepeta zvinhu. And everything NDS2. Mukore why not 2 years? Bozwana ninga uri worried. Dai zvanga zvakaoma. Wangazviite. Dai papasina development azviite. Hanzi na. Wamboenda paparanyatwa zvapaita. Row. Building a parliament like. Pato ne swimming pool paparanyatwa. Wangu. Pekuti unoona tuchirwara umbono swim. You see there. So the point is why not 2 years? Data kuti wape imwe term 5 years aiwa papo panenge pa. But hanzi na Professor Love Momadu kuma term limit tunomaitira ma president akafanana na ED. Vekuti vanenge vachigona. Sakanzwana vanogona stirekika tofanira kutoisira term limit because vanozotoramba vari pachigaro based on kugona kwavo. Saka kuti no, we should actually put term limits so that toramba tichichinjawo leadership. Yeah, term limits I support. I stand with term limits. But 2 years is the shoma. Ngatichinzwise ugona ukoko kunodombasera. But 2 years vanoitika magic no, kungopedzisa. Hakusi kuti vada unozonotanga 2 years. Kungopedzisa. He's been excellent. So why not 2 years? That's why ndisingasapote mvunze kuti who is the next president. Pachapindani vamwe vanoti Tagwiri anopinda, vamwe vanoti VP Chonga anopinda, vamwe vanoti Mahwabda anopinda, vamwe vanoti Opa Mchingura anopinda, vamwe vanoti Ozigwa anopinda. But asi ndiani anopinda? Hatifane tombofunza that question. The focus and the pressure and the energy should be 2030 nyika yedu inenge yapapi. Imigafa muzere kuti after imi mafa ndiani ari kusara chitora upfumo wenyu? Handizive ndoziva ndoufa chete. The day that you are going to die? Yeah, that I know. Izvezvi mukutoziva? Ndotoziva. Mufa rini? Handikwanisi kutaura. Mawaudzwa nani? Hana Mwari akandiratidza kudhara. Hapana munhu anoziva day raachafa? Ndipe vhesi yacho. Ndokupa mari. Ndipe Dafobek. Ndokupa mari. Akandirakidza ndokupa mari. Mundipo kana vhura script. Ada kutanga naona mari yacho ndokwanisa kupiwa. Mari irimo kuziva. Unotisungisa vanhu. Hapana anozwa musi wanofa. Ini ndoziva musi wandofa. Kana ndakaziva musi waifa baba kuti. Ukaenda paYouTube muna December ndakaprofita kuNigeria kuchaitika, kuZimbabwe kuchaitika, kuAmerica kuchaitika, kuZimbabwe ndakatoa kuti Archbishop vaguti gore riri pakati vari kufa so. Pabhedhe pavo ndakanonyora. Ndozoziva kufa kwemumwe munhu. Nelson Mandela ndakaprofita 6 months azvaitika. Ndakadzoka ndikati vasarwa ne2 weeks. Ndakadzoka ndikati vasarwa ne1 day. Ndakaprofita kuti panhamo pacho pachaObama achataura zvakati pachadai zvakaitika to the point. So kana ndichiziva kufa kwevamwe vanhu, what about any? Zvinji ng'anga izvirapika zvafana naElisha akafa but mapfupa ake akamutsa mumwe munhu. Aiwa hakusi kuzvirapa akakuzviona. You were preaching to your sons and daughters panenge paine mvura yakanaka and all those type of things. That was a beautiful stream. Pamamataura futi kuti Elijah na Moses vakauya vakushanyirai. Something that only happened to Jesus pa Mount of Transfiguration. Why connect on a Bible? You're a prophet. I never saw it that way. And this but it was 2003. Yeah. I was in Form 3, 2003. Paseketuai. I had an experience with Chikoro. Everyone knows about it. Now, profit of Chaitika Pachkoro and stuff.
Assembly, headmaster Edwards, Mr. Mapranga and stuff. Ndobva paya I was discouraged na ndasvika kumba nanamata vanambotorwa vanadidididi later on. Ndakanzwa knock door. So I thought munhu. And I thought come in. Yes. Door richingovhurwa chete. I knew kuti vanhu vari kupinda pa they are not human beings. Inda. I felt presence yaMwari yange iri serious. Elijah vapinda, Moses vapinda. Handina kupiwa introduction. Ndakatongoona vandaziva kuti this is Elijah. How? This is Moses. There is an inward knowledge. Yaunongowana so wakatarisa so. And a prophet calls you are a prophet of prophets in Zimbabwe and all nations around the world. And abatwa pa chest up. 7 lights vaza Buddha. 7 lights from you. Yeah, vaza vara chitungisa yese. Vaza spread Zimbabwe, vaza spread Africa, vaza spread worldwide. Vaza so now so it has a great light in America. That was 2003. So what was the meaning of the prophecy of that light illumination? What? It was connected to my assignment. You'd find kutukenda kuna Revelations chapter number 11. Do first time pano prophet wanye internet mBible. Pastor on mazuwa ekupedzisira kuchaya tuma prophets. Yes. One wacho ano simbare kumisa mvura. Ndo Elijah kwa. Wachitu wacho ndiani simbare maplugins. Ndiye Moses. But pavacharewa vacha suspend wa mepo. Would yese nyange chivaona for 3 days. How would they see them? Internet. Makaona zvinhu zvakadai somozi vati nyika yaguma. Any ministry yangu yakanzi go and prepare the second coming of Jesus Christ. Sezvakaita John the Baptist. So kuya kwavo was a confirmation. And my assignment was, though you are in Chitungisa, it's your training ground. Which I'm going to America. That's why I'm going to Shora na Parizani Shona. Because in I always listen to American preachers, English preachers, and from Kuchukoro and Dapasegetuai, my history is there. I was preaching in English per assembly, mama classrooms, okaenda mama Chitungiza ku age group, my points and I mirror pa magrosa pipe. I used to preach with English and then interpret. From the Reform 1, the Reform 2, the Reform 3. And you go down. When I was Gafa, I'm sure would I'm not Zanagafa any but I'm not Zamaica. You didn't live in a bubble. Tobo. Karanda in change mazo acho. When I was Tobo Mkoma panga. Or Mkoma panga. We are in the comment section if my Zukutoro Negafa is. Nema teacher no confirm. Nema teacher na headmaster foot Mr. Mapranga. Yeah. 100%. Gafa masutu mnemtaro ma allegations aningataro kuti tozobvunzwa kuti ziko names tinozobvunzwa about that. Kune ma issues wakangofanana ne ana magaya. But yaninga aye kwa America. Ma issues yande chokwadera. Baba ndakambotora nyaya dzamagaya dzedza. Munhu akasvika seni. Ane zita rinenge rangu iri. Ane tumari sangedzi twatinato. Kuti azonzi anonotsvaga vasikana vemurodhi vaya. Doesn't make sense. Vamwe vacho vanenge vachinzi same road vanenge vachinzi kuchechi. Don't make sense. Yeah, of course kuchechi kune vasikana vakanaka, I won't lie. But when unotanga kuno zvimanikidzira pakamwana kekuchechi, unenge usitorina common sense. Unenge usitorina pfungwa chaidzo. Unenge wasitori human, it's impossible. Alright, saka pamuwedzi vanenge vakashandisa kuti kuzvimanikidzira ndiro rinenge riri wrong. Asi munoona nge makambochwabudawo. Aiwa, ini nangu andirambe zvangu ndakamboti kuZimbabwe. 1 or 2 mazuva ndakamborasika. Unoziva pakunamata hauzongoramba wakangosimba. Ndakatanga kunazotsvaga Mwari 1999. Ndakatanga kuparidza my first sermon 2001. Kuprofita maSaints of God, kuchikoro everywhere. People know my history. Andambobva ndakaita musikana kusvika my first wife. Andambobva ndakabata kana chipfuwa chemukadzi kana kudii kana kutsvoda. Mukadzi wangu wekutanga was my first and everything. Okay. Saka wechituyu ndakazongopinda munyama kuti Zimbabwe ndakazongorasika mbichana. But vandakadzoka una Mwari handina any history yekuwana kana chiyazviti. Ndikubaona. But unoda anzigore rekungangurwa according to your professor. Kungangurwa according to your professor. Amusungangurwa were manje.
What I'll tell you this is pachokwadi ziko unogona nganguro mangwana inini anyone anogona nganguro mangwana unaona pina mjerika kwete kuti wangu ane moso pane dzimwe German ku America ukaenda pa YouTube apa sakaona musikana ngakutsikwa nemota padzajamba padzamuskanda pa side dzaseva mona nditi zviri on videos. Yes. 2 weeks later musikana mbaenda kukoti pano mangara kuti mabatira akandita pakandiseva ka sexual harassment. Yes, sexual harassment boss ndakanzwa kwakuda kushakwa andibata kambatiro kaita ndiwo hansi kurambota akandibatsira but kambatsiro kakandita nako pavideo kuna munhu achijamba achiriska life yake sakanza first when vatenda kukoti vatonotyiwa vatosungwa 16 years if I'm not wrong. Ukaita saibo paicho kune mumwe futi akasungwa 10 years ari mujeri atadzwa kubhadhara kuchengeta mwana pakabuda paipa after years ogara mujeri akazodiscover mwana wasi wake iripo paicho icheke ndoicheka no problem. Saka point yandiwedza kubuditsa ziko ndekuti hakuna munhu andoti andisungwe and on top of that no one is above the law. Inini handina crime muupenyu wangu wese sambocommita crime. Sikatikati mukurwiswa. These days it's different ziko. Kudhara waitika nori man of God ukanzi pane munhu ada kukurwisa aifana kuenda kunewspaper kwacho inonochekwa inokwana yakata sei yozobuda yoitwa sei rotengeswa one day ropera. These days anyone anoda kurira especially ku America anoziva kuti akati Prophet Passion kana kuti Prophet Love online anoona manumbers. Yes. And YouTube inokubhadhara, TikTok inokubhadhara. Kana yo interview no mtana manumbers anenge aripo. Umeka mari big. You see. Yeah. Saka the point is these days anyone can say anything they want and they get the numbers. Zvokudaro. So kuti urambo uchitedza nyaya, let me shock you, I don't even watch those stuff. Never nondomonsenda malinga chiti never no recycle no kunyeba. I don't open those stuff because I don't find anything I'm gonna benefit from watching those stuff. Okay. Asi pakazoito wechokwadi andomutsvaka kuti awa ngati mbotaura. But no achanya kuona futi mina son wenyu Lovey and also Apostle Innocent. Kunyanya Apostle Innocent because is closer to Apostle face Innocent akandibiro church zvinhu zvinoitika zvazvo. But Love is my son. Atibude tese because atingodi obuda tese vanhu akangongoti rwisa singa make sense online. So we were talking I think an hour 2 hours ago. He's going to Italy. Ndichangovha Italy is going there kune fashion show. Sana komza nongoro tuma jackets wa dede. Bo he's my son. But Innocent is closer to home. But churches zviba zvelevel ipi ndimakampinza America like we have known Innocent. Ama ina sana basa. Mfano wangu ndangomti bo, ndangomti tore everything it's fine. Kune boy yaitaurwa na Silent Killer. Aiwa boy macho kwa ina ndikeche. Inini is either ndinokobora. Kana ndinongoti asina basa. Ndakatongoti asina basa zvatopera. Nganchikobora ndiwandika zvinoita men of God akawanda. Inini kanchikobora ndotswabura ndotokudza kuti ndotanga ndakudza ndowanda kutswabura ndowanda kuratidza ndakurowa. Usazopa one credit. Ipa batiri panyaya dzakada kudaro. Totanga kupfura nepane ya Prophet Magaya. Sana Prophet Magaya. Gaya udo. Yes, anenge achigaya. Vanenge vanozoona kama interview amjwatu anogaya. I know Prophet Magaya is one of my men of God. But to respect like in Msumba no respect Prophet Magaya. Ndopando kudira nguiona sparks my men of God no respect. Kune vamwe vatinga respect zvedu. Of course kune vamwe. Like izvo takutokudza yato respect. Muchitanga Gafa. Idea sense. Gafa Passion Jaffa. Yes. Number 2. Ayo ukaita manje uchita ne line. Ukaita ne line. Adisikita manamba. Prophet Angel. Ayo number 1 ndini. After papa achas manamba. Maungotora mazita. Aba number 2 twesa matai. And then Prophet Bedenjo na Prophet Makandio. Ruda rwa wisdom man. With age comes wisdom. And then number 3 Prophet Magaya. Number 4 can I mean since when matai. And then number 5 Evangelist Marufu. Akwana. Muombe go.
musamuonere padhuze wafana namuparinga wafana avatomboiswa pamazita matara pa aiwa hamusadaro ma wafana hamusadaro no vafana kwamuri but kwatiri kunyadze chechi aiwa master aiswe no prophet kuda nsandapedza kuda ndo kuda anoona kupinda pamashure penye papapa kuda kana ari ndikufungira ndiyeka Yes. apano respect bots anozadza inonzi city sports plus akabatsirawo mageto youth karift katiri kufunga kuti kanogona ngekavapo pakati paprofet magaya naprofet makandiwa zvekuti munosvika pakuti kukoti mota uyu haafanira kuprosecutor because anopinda kuchechi kwaprofet makandiwa what would you expect is kuti tikanzwa kuti munhu ari kuprosecutor ndewe kwaprofet makandiwa prophet magaya anofanira kutoti at least zvekuitwawo nemunhu wechechi atara zvine musoro nai I never saw it with that angle inini hawakaipa how can that be avoided chichi kunyatsoitika maman of god chekuti pakaitika something wrong you would think of another man of god haumbofunga kuti pamwe ndisatan ari kutonipersecute. I know what I can actually tell you in reality of the real reality of this story is that is none of my business. ndochokwadi it's none of my business baba ena handizive handiswere kwamakandiwa handiswere kwamagaya. What I know is Omakandiwa is a prophet of God. Kana ndakuda kuanza nokuti vakabva mumaoko eAFM ndo anza ndingatokupeyo. Magaya akabva mupanana joina city yekuchitungisa pamakona anotengeswa mafoni aya ekutswara aya. Saka tikuti vamagaya vakabuda mustreet vakabuda muUFI inonzi AFM. Ukanzwisa kwavakabva unobva wanzwisa answer yako, but inini I can't answer that. This is the gaffer prophet. And in the respect of Robert Makandiwa, I think ndakamboita ma off comments akawanda and ndakambocross my lines akawanda and I will never want to do that again. Yes, because I don't want to be an inspiration to young prophets. You can talk to your elders and leaders like that. Let me talk to every man of God or every young business person watching me. Loyalty and respect is what draws the line of small boys and big boys. Loyalty makes family. A man without family, anochisa. You need to be loyal no matter what. Never disrespect anyone above you unless you are told to. Unless you get the okay. Unless chibabo chako chakuti tskwabura munhu. If not, fear those that are above you. Learn or perish. Igore rekungangurwa ndopatingoramba chi ngangu ndeva pano wangangurwa zviri notable zvoti pamakaona munhu chatunga akatungwa. Hamusi close here kuna chatunga? I'm close na Robert Jr. Ukama uchonokwanisa kuhotspoteka? Of course, this is my blood. We are all Zimbabweans. Andingambofariswa nichatungwa sungwa. Even akanzani mhosva ndahana. Asi pemeona kuti rinori igore rekungangurwa manga miniwo vanhu vamaitoonere specifically kuti ningi vachangangurwa oro vaingoziva kuti igore rekungangurwa mugore rekungangurwa maministers iko zvino ndo akunopinda maminister akunopinda macabinet mame maminister akunongangurwa vana vemapoliticians vakunongangurwa izvezvizvi mabig names. Yes. Pane one big richangangura zvekuti Zimbabwe chamira huo. A big name. Ngatigumire papo chiprofita ichi. Vanhu a big name but kuti zvafanana nesrangu is big. Vanhu vari kunongangurwa. But pachata series ewana wemashefu wachangangurwa. Ko mwana wa chef uyu chatunga anobudera. Anobuda. Sikangangurwa kwacho ndikungangurwa ungoti chiprofita chizadzikiswe kabati pasina apo reason yekungangurwa. No, ansandaona mhosva yakaita ke. Saka ndikuti anobuda. Ane mhosva yakaita. Izvezvi is being charged with attempted murder and defeating the cause of justice. How? Hana zvakaita.
anenge achiaccused kaya being accused kuti wakandipfura kuaccuswa nekuita zvakasiyana. Hapana pandakanzwanzi akaita anything. Ndakangonzwanzi akaiswawo njanji mumaoko, but anobuda and tinotomunamatirwa kuti abude. And I respect Mother Grace Mugabe, the former first lady. Ndotova respect. And akatowedzera respect yangu pandakaona vaenda kwaBenin kuchurch. So I will never wish anything bad to happen to that family. And the love I have for my brother, Robert Jr. I last saw him like maybe 2 years ago or something like that, but he's a brother to me. But I will never wish anything bad. Atambovetakuita shamari. Pane time mamotamba message No, he came to me. Mwatombudisa video regospel. Do you know what it means? Yeah, he came to me and we were together, and I also pitched him the idea of the importance of politics and that ZANU-PF ndiye kumba kwawo. Ndiye mdara wake. Ndiye ritori yake. Abandoning it is not a wise thing. ZANU-PF ndiye kumba kwawo. Ndiye mdara wake. So we didn't akusisa msangano momwe. Saudi unonwa. This is my own idea. That these are the words I told him. Ndione stara mdara wako. Mdara wako ndiyo ZANU-PF yacho. Saka ukazvabana hazvimake sense. Kana uchida kuva successful in any country, to those that are watching, first study politics dzenyika iyoyo. Number 2, study culture yenyika iyoyo. Number 3, study vamwe vari kuita type of business that you are doing there. Then lastly, tsvaga ma-lawyers achakudefenda nyaya dzako kana dzakubuda. Number 2, bhadhara ma-taxes zvakasimba. Ukadaro in business world, you will never fail. Yes. As do you think he listened to your advice? Bozi? He did. Ndamudza akanodzo mama wake kuti mama, you know, inanda problem na President ED. Of course, politics happened. Dzakaitika politics. But panonzi politics pana nokundwa nepana unowin. Yeah. ED akawin. Yes. But hatifanira ramba takabata magrudges. Inini personal ndafunga kunomira nemusangano wababa wangu. I believe moms wake mva muti bo fataranga kuenda tese kumusangano. Ndakaenda naye kumarala mkuru. Ndakatoenda naye kuna President ED. Yes, I saw. Ndakatonisangana 2-3 times. So he's safe. He's not perfect. He's a human being like everyone, but he's safe. But kuti kujoina musangano or kusapota musangano, it goes beyond kungopfeka yembe musangano. Ndizvozvo. Izvezvi kune ma-artist arikupinzwa busy. Anotosapota musangano. That's what I like about President ED. He does not tolerate worry. President ED anabasa kuti wachikana wasadza nhasi kana uri mbavha unongangurwa. Avanei nekuti unoziana neni. He's strict. He's aligning Zimbabwe for the next 50 years not to tolerate corruption. Bozi ndintra unzisa kuti tomboti zvikanzi nemusangano tikuita an anti-drug campaign. Tiri kuramba ma-drugs munyika muno. Exactly. Inini sigondo ndaenda ndati ndosapota ZANU-PF ndikumira na ED bando ndasunga bonza. Ndichiri kusapota ZANU-PF. Zviri kwere? Zviriko. Akonerada. Saka ndosaka sungwa bozi ngoyinzura musangano. No, kwete kuti hausikusungwa. Ndikubvunza kuti ningo chisapotera musangano kana uchidaro. No, haunenge uchisapota. Sometimes let me justify apana wemukuka nembanje nechichi wawa. Yeah. Kune vanorwa mbanje neguka. Yeah. Because vatori addicted. Varitoda help. Vakasatobatsirwawo nevava havana way out. Havatori na way out. Vakatosukwa. Kwete vamwe wakatsikwa nemadhimoni zigo. Kune dhimoni rembanje. Vanokurwira mbanje zigo. Kwamutoko kune vanotorowesa mbanje, vanorowesa makudo mbanje. Kudo roseta. Mobva vanotora seto. Vobva vaikuya. Mobva vamona. Vorova mbanje. Yakasanganiswa netsvitsvitsvi yegudo. Auyizire? Hausati wakurwa mbanje. Vapamana pamutoko apa. Vakomane pamutoko apa here. Vangu ukasvikira timu yekwamutoko yarwa mbanje ka. Inenge yakakutarisa soiti icho chitwavamu icho chinorira icho chinganguri. Ototi mungudza kuti vanhu ari normal baba. Yes.
mangwana uzote ndijava kawe makaerini timekwa mtoko ma1 vachipinga bhanzi norwa inonzi pineapple mbanje unoiziva no ndakudzawo kurowa mbanje inorwa inonzi pineapple kafa androwe mbanje ndisanda kurowa mbanje ndanda kurowa mbanje but inzwaka kune vanorowa nekuti vatsikwa nedemon kuti vakarowa because vane addiction isingaiti kozoita vanozviitisa vanhu 3 vakasiyana pane vanotoda help ziko let's not just judge people vanenge vachitsika mutoriro pane vanotoda help. That's why mother manje the first lady vakanovhura maplaces anobatsira ari kutransforma vanhu kumira zvimaguka zvezvo nezvimangaka mutoriro chichi zvezvezvo biti ndiana nazoziva mazita acho but vanhu vakawanda need help ziko and I'm happy kuti musangano uri kutoita ma-anti-drug campaign vari kumisa zvemadrugs and zvikutosererawo. I was with panaonzwa muguti weOPC vakandisenda ndichita program yangu kuchitongisa despo mupurisa ikokoko wamuguti futi ndakavabvunza ndakati officer macrime ari kuita sezvikanzi shockingly the same macrime adzika asingaiti. That's good about Zimbabwe. It's because of now it's also gadziriswa dzekungangurana and chichi. Yeah, igore unganguro. Sakutoenda unoto closer because akangori quick kateta katati no tapura nemu Dubai ndingazotadza kuzongogara otongotaura about one or two things. Study nyana ka features ngaiti pane ari kunzi ma Pop 10 Epstein files. All right. Study nyana Winky D. All right. And both of them for the wrong reasons. But ndo mazita acho anotaurika anotengeseka kuZimbabwe. Same level na Winky D. And pamusoro obvious. But ndo mazita acho anopisa. How did you feel Enzo achiribukwa na Pop 10 achipomerwa mhosva yekuti akabvuma kumanipulatwa na Winky D? Let me be honest with you. No one can be manipulated. Tese tavanhu vakuru and we make personal decisions. It's an honor kunzi na Winky uya on the feature. Ndo chokwadi. Kunzi na Winky uya on the feature. It's an honor. Ichokwadi, we can't lie about that. And munhu anga build a career yake sa Enzo yakanzi na Ningi uya on the feature. Ini Enzo akanotubvunza before aenda on record. Ndakamuti rowa mfana wangu. But ngomeke sure kuti amuite zvepolitics. Sometimes mazuva acho Winky aimboita kamwe kakuita madhame ayekuti anodhisa musana. Akakubvunza about mbinga yakasheka kuti ndine song yanda kuimbiswa. Yes, and mbinga yakasheka but the meaning was the same. Ndakati mimi ndodaurira wangu but andizive kuti Winky anozobvuma kuti sezita rangu repasong. But iwe ngonoita it's an honor. That's what I told him. So there's no problem in featuring Winky. It's an honor. Sky mimi na Enzo makatoitisa Winky. Aiwa ndione kwa kuinterpret. But Winky wanted ma song na pana wakawanda. Of course pane vakabaiso sana Oliten. But at the same time it was an honor for Oliten wacho kurekoda na Winky. Chirangoti ma topic ema songs acho anogona angari off. But it's an honor. It's something we can't deny. Kuena Pop 10 makanyanso mutadzira zve level ipi nemusina muchuzawo. Onoziya zvineitika vaipa zviri pa2. Because ndine one yandakatomuona zvangwasina ndione zvinhu zvazvo but pane one yandakamuona was Buffalo Soldier was there. Pano tinodhanda munhu vasumudza gumbo dei ndibva dzedzerika dei sikanini ndakaona zvintu ndakaona kuti munhu anangada kudropa song but anyopera unoziva kuna vanhu vakapera zvokuti vanhu vaziva kuti vanhu vakapera unoziva vakaita sani vakapera zvokuti vanhu vatoziva kuti vanhu vakapera like Danny J akapera ka but vanhu vatoziva kuti akapera one umwe munhu wechi2 anoona kupa akapera but vanhu vasingazivi kuti munhu akatopera Lauren Guyo makaseka motange politics mfesi wanga Lauren makuita se makuseka futi too random. Example yuri too random. Aiwa ngopa example ngoti kupera kwandira akusi kuti asina basa ane mari yakawanda ane mari life yake iri kutobuda atone mashop very successful but pa utama skits akapera ma skits
mulife make anopera but maskits ndio anotora anodriva mafortuna anokutengesere vhudzi ane makambani ake not one and stuff ari private successful but pamaskits akanosheka ndiani mumwe hayi mafunza ndiri kudhisa vanhu ano tinongoziva kuti iwo kana vakapera wobva kutoziva kuti takapera handipa matoti plot mako akamborira wangu achita zvemajaivhi kudhara plot mako andapera amborira unozati amboro majaivhi kutamba kusourira ndokwakarira kwacho mazuva emajaivhi akangotamba plot mako but tikutomutaura because tero rakambo wako no tokuna ngotaurawo kana zita rimwe munhu do you know kuti vanhu vari pavachatoti with plot mako takutoita tari ndosaka ndikuti akapera but vanhu hauziva kuti akapera including wo uri kutoprova kuti hausi kuziya kuti akapera aiwa this on record plot mako musanyeberwe ningi yenyu gafa plot mako andaparamborira anobvira plot mako angori is just a journalist a commentator zvafanana nina ungati ndarira ndingori munhu zigonorira iyo munhu anga ari muEmirates flight munhu achinopinda muDubai nenyaya yekunzi podcaster aiwa uriko no munhu anenge angobhenefitawo kubhenefita nekurira zvakasiyana panozosvika vanogona chaivo chaivo ndo pamunotanga kuona kuti no vanogona vauya chiendai paside ana plot mako vanenge vachiendai paside vanogona kuvaita sei but anyway you know what zigo the reason why tichana zvaplot mako because ane 15 nge 20 years ari muindustry chete ndo reason why tichimention star ake ndikuti pamukuti ane 20 years ari muindustry akambompinda ndokupera kwandi kutaureko ungopinde kungojoin wangofanana na DJ Cables waingobigwa na kila tiwe wangopinde muindustry but avana chinhu zvakazonyatso offer chete kuti vagare varimo beside kunzikana na kila tiwe wabigwa nechimwe beside kuti atora fana kuchitungwiza wachitamba kandi ufiyo chimwe offer saka point simuzofinda DJ Sparks inongotsinira kuti plot mako anabramborira 2 against 1 the majority wins ukaona wapera zvekuti vanhu vakuramba kuti wakatombonge wariko yes akupera kwacho amene kwakunzi kuita sei Gafa, it was nice having you here. Just give us your last words before we leave. The last words that I can share with the people that are watching is I saw in a vision mari yeZimbabwe ikunorestore kutanga pa 2 years terms atopa President ED. Ndakaona in a vision ka Zimbabwean dollar raita 1:1 ne USD. US dollar ne Zimbabwean dollar zvadai. By 2040 is what I believe. By 2040? Yeah. 10 triple. Zim dollar, United States dollar, zvinenge zvadai. Especially tekatambira 2 years dzamukuru vakangopedzisa ipapapo. Vachinoita button stick. Mafambira zvichanoita. Vachinoita button stick kunani? Mwari ndi anoziya. Ndoziya yangu bari mwari ndi anoziya. Inime ndakati ndoziya ndikutazi pane vanhu kuda. Mukudani? Hapana vanhu kuda. But it's not time yekudiscuss who is next. Time ndeyekuti atingamboti President ED television yenyu mega kusvika 2 years zakwe ayo. Tese as a nation, our focus should be let's build our nation. The idiosyncratic signing out. Ladies and gentlemen, this has been the idiosyncratic and the zigolistic and zigolicious zigology, the study of zigo. Then one way one of what is zigo, whatever it is. Kindly subscribe so you don't miss any of the videos that we share. And with that, we are out. Because zigo wakatozontora ndi wangu ari part of CBC wakatouya unitora kujeri vanati handisi journalist ndavazotora iko aiwa journalist wanyama kaiwewe amnesty kuchikorobi wakatanga kutondoona amnesty ya priest kunodiwa journalist rine chitambi Zigo is a journalist. don't hate be inspired